Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine secret yemhuri. Even though iri secret yemhuri, asi mukoma zvinhu zvakaitwa nezviri kuda kuti zvinge zvichizoitwa inini handisi kuwirirana nazvo, nekuda kwekuti mukoma ava sisi vedu vatakatanga kutaura navo gore radarika iro tichizova mufamily group. Sisi ivavo vane mwoyo wakanaka chaizvo, havasi munhu wekuti vari very bad, but pane urongwa huripo hwekuti sisi ava kana kuri kunzi vakasatoshinga kunamata kana kutofamba mudzin'anga, sisi ava vanokwanisa kufa. It's either iro rino gore kana kuti gore rinotevera. Worst of all, kana kuri kunzi vakazobudirira kuuya kunoku kuAfrica, mukoma sisi ndaona vafa, inini havafi vakakudzokera kumhiri kwemakungwa uko. Saka sisi ava mukoma vainge vari mwana wevamwe banguru. Banguru ava vainge vaine vakadzi vavo vainge vakawanda, saka vakabva vachizoita mwana neumwe mukadzi, isusu tainge tisati tatombozvarwa. Then vakabva vachizotanga kunetsana navo amaiguru ivavo. Zvinonzi amaiguru vacho vakabva vachizongosimuka ndokubva vachizoenda vakazonowanikwa neumwe murume, asi zvinonzi murume uyu ainge aine mari dzake, saka ndiye vakazoita kuti sisi vange vachizoenda kuchikoro, vakaenda kuyunivhesiti, but vakazoenda kuyunivhesiti apo pavainge vava kumhiri kwemakungwa. Mukomana chimumhuri medu tiri vanhu vekuti tainge tichitambudzika kushupika kusvika kwekupedzisira. Kana ivo banguru pavakavigwa mukoma, coffin racho kana vanhu vainge varipo vakatongoona kuti panapa zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mapuranga mukoma akaita zvekungokomererwa, vanhu kushaya mari yekutotenga mapuranga acho. Saka pane umwe kapenda uyo akazongoti ainge achikwanisa kuzogadzira coffin racho, akangoitawo zvekungotora mapuranga kwava kukomerera kuitira kuti tinge tichikwanisa kunotora mutumbi wavo banguru kubva kumochwari. Vakaenda vakanotorwa mukoma, asi zvainge zviri zvekutsanzidzira. Kombi chaiyo mukoma ndiyo yatakashandisa, yakangoradzikwa masiti, then ndokubva tatoisa coffin ravo ivo banguru, because mari tainge tisitorina mari yekuti tinge tichizo haya motikari dzekutakura vanhu tichienda kumakuva, then ndokubva tatovaviga paya. Takashaya kana mari yekuti kunge kuchizoiswa tombstone ikoko. Mushure mekunge zvose izvi zvaiitika, takakura tingorimo munhamo yedu zvekuti munosvika pakujairira nhamo yenyu muchitoziva kuti dzinza rose muri dzinza revarombo, uye zvekare mainge muchiita sekunge mainge muine chituko chainge chirimo mudzinza chekuti hakuna munhu anombofa akabudirira. Zvadaro pane imwe hanzvadzi yangu uyo wandichati ari kuCape Town, nerimwe zuva akabva achizoti kwandiri, ndine umwe mukadzi ari kutaura neni. Saka mukadzi uyu iye ari kunditi mwana wabanguru, ndokubva tatanga kutaura paya. Saka takabva tachizoudza vanhu vakuru kumusha, avanhu vakafara chaizvo. Ndini nyakutokureita gurupu racho, sisi tikavaedha, takafara kuti tatovaone hama yedu iri kumhiri kwemakungwa. Umwe neumwe akatumidzirwa mari nasisi ava kuti ange achitanga kabhizinesi kake. Inini ndakabva ndachizotaura nemudzimai, ndichitaura nemi kudai titori neprojekti yedu yatiri kurana, project yehuku. Saka tsano ndivo vari busy neprojekti iyoyo mukoma. Tiri kuita zvinhu zvinorova nekuda kwekaprojekti ikako. Saka mukoma zvakaitika ndezvekuti sisi ava vari kumhiri kwemakungwa vakaganyirwa, but inini ndava kutya kuti sisi kuvaganyira uko kwatakavaitira vanokwanisa
kufa. Saka apo patakazoenda kuZimbabwe kuti tinge tichinofambisa humwe urongwa hwainge huchida kuzofambisiwa zvekare nekuzozivisa banguru kuti mwana wavo uyo wavainge vakazoguma kudhara vachiri mupenyu ainge akaenda kumhiri kwemakungwa. Saka ainge ari munzira kuti vange vachizouya kuzotsika pamusha nekuti vakanzi vari kutodiwa mumusha, otherwise vanokwanisa kuzotanga kusangana nemabad luck. Saka ndainge ndiine friend yangu. Saka friend yangu uyu iye anoita zvenguo tsvuku aigara achingondiudza kuti nerimwe zuva mulife mako muchangopinda umwe munhu uyo achakubatsira zvekuti munhu iyeye mushure mekunge akubatsira uchaona kuti life yako ichatanga kufamba zvakanaka sei. Iye ndiye munhu anga akabata laki redzinza nekuti midzimu yenyu yanga yakatsamwa kuti ko ivo baba vako vanogoamwa sei. Mwana uyo ainge akazvarwa aine chipo chake cheupfumi, ainge akanzi ndiye achaita kuti dzinza rose ringe richizova dzinza revanhu vakapfuma chete. Saka paainge achiti baba vangu zvakatombondinetsa, ndaiti ndikaenda kumusha baba ndainge ndichigara navo pasi ndoti baba asi hamuna here umwe mukadzi wamakaita naye mwana, but baba vainge vachiramba because ivo vanoti vakangofambidzana naamai vachiri kuchikoro vachiti ivo vainge vasina kana kumbogara vakazorara neumwe munhukadzi. Ndichingoti amadhara awa anonyepa. Saka ivo zvainge zvichitovarwadzawo vachiti ndina kana umwe mukadzi wandakamborara naye inini. Saka paainge achiti baba iye aioneswa vangori baba vangu tisingatozivi kutoti vainge vari bankuru vangu. Saka sisi ava pavakabva vachizotumidzira mari, vakatumidzira mari yekutanga tichiri muJoburg, then takazoti tava kuZimbabwe ndokubva vachizotumidzira zvekare imwe mari. Saka mari iyoyo mukoma ndakabva ndachizonzi ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiishandisa. Akanditi vakomana nditumidzirei mari ndinge ndichiwa ikoko, muri kuda here kuti munge muchipfuma imimi nasisi venyu? Ndokubva tangoti munhu ngaauye. Saka akabva achizouya munhu uyu ndokubva achizotigadzirira mari iyoyo yasisi avo vari kumhiri kwemakungwa. Mari iyi yakatorwa mukoma ikakwidibirwa nembiya, tikabva tachizonzi tinge tichizonwa mvura. Ainge aisa 10 US mumbiya imomo ndokubva adira mvura yemunamato ndokubva tanwa tose. Ndikangoti se ainge aripo including nevana vacheche. Ndine kamwana kangu mukoma ako kane 7 months kakanwiswawo mvura iyoyo yemunamato. Saka izvi zvichiitwa hanzi zvakaitirwa kuti tinge tichikwanisa kutorawo zvipo izvo zvavakazvarwa vainazvo ivo sisi avo vari kumhiri kwemakungwa. But ndakabatikana mukomanashe nezvose izvo zvatakaita because after that madhara vemumhuri vakabva vati tinofanira kuti tinge tichienda kun'anga tinyatsokunonzwa kuti chipo chacho chimbori chipo chei. Taenda kun'anga ikoko ndopatakaudzwa kuti ivo sisi vari kumhiri kwemakungwa vanoita sekunge vane njuzu iri pavari. Saka njuzu iyi ndo inokweva vanhu vanenge vaine mari, zvichitonzi izvo kunyangwe amai guru pavakazoenda vachinoroorwa ivo sisi ava njuzu yacho inonzi iri pavari ndo yakatotsvakira amai guru murume kuitira kuti ivo sisi vange vachizorarama upenyu hwakanaka. Saka n'anga iyi mukomanashe pane mamwe mashoko awo ayakataura ikati asi zvamuri kuda kuita izvi zvekuti munotorera munhu njuzu yaakazvarwa nayo, munozviziva here kuti mwana uyu munokwanisa kumuurayisa kana kuti anongotanga kungorasika njere. Ndichitaura nemi kudai mukoma, kune hari iyi iriko kumba kwedu uko. Saka hari iyoyo sisi kana kuri kunzi vakauya vakangobata hari iyoyo pavachange vachizoitiswa zvimwe zvinhu zvechivanhu vanofa chete mukoma, havafi vakakudzokera kumhiri kwemakungwa. Ndo nyaya yandiunza pano. Saka ndikuda kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti iniwo ndoita sei. Takaudzwa kuti tinge tichipfuma tinokwanisa kungopfuma kudarikidza navo sisi ava, but tinofanira kuti tinge tichiita zvinhu zvekukasika nekuti zvinotinetsei kuti pano wakumbira mari munhu anokwanisa kunyema mari. Saka ndoda kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndongo ignowawo here, ndongo fokasa pazvinhu zvekuti zvinokwanisa
kuzoyamura inini nevana vangu, nekuti vamwe vose kunyange ndikati ini handidi kuzviita zvatinofanira kuti tinge tichiita tichifambisa humwe urongwa hwekuti njuzu iyi inge ichipinzwa mumusha kunyange ivo vasipo sisi ava, zvichireva kuti ivo ikoko kwavanenge vari vanenge vangova munhu anenge ava kungorarama asisina laki iro raakazvarwa ainaro, which is very dangerous sezvakataurwa nen'anga yacho iyoyo. Saka sisi ndovaudza here kana kuti ndongonyarara? Please advise me. Mukoma dzinza rose wemudzinza rekwenu ari kuti ndo zvatiri kufanira kuti tinge tichiita izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kungobata kwandakaita mari muprofita shamwari yavo yakabva yatovaudza kuti munhu iyeye ndiye achaita kuti unge uchizopfuma. Apa hanzi kune hari iriko kuZimbabwe uko. Hari iyi hanzi yakangomirira kuti ivo pavanobvako kumhiri kwemakungwa vakangoibata chete, game over. Strange things indeed they do happen in this world. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Muchinda uyu akafira mhosva yainge isiri yake nekuda kwekuti iye ainge achizviedza anoziva stereki. Zvakaitika mukomana chinde zvekuti ndainge ndichishanda pane rimwe prazi. Ndichishandapo paprazi apa mukoma, vanhu vainge vachibatirana mishonga to bed. Saka pandakatanga kushanda paprazi apa murungu akatanga akandivenga ndokubva ndachizoenda kumusha ndikabatsirwa nevamwe madzimai. Saka madzimai ava vakabva vati pandiri painge paine mhepo yainge isingatombodi chakanaka, so ndakabva ndachizopiwa munamato zvekare vakandiudza zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita mushure mekunge ndadzoka kuno kuSouth. Ndakadzoka kuno kuSouth ndokubva ndatanga kushanda. Saka ndaiva ndiine minamato iyo yandainzi zuva roga roga pandinenge ndichibuda then ndinokanda nhombo ndisati ndakwira mutractor, because taiuya kuzotorwa netractor kukomboni tobva tachizoenda either kumunda kana kuti kushed. Saka taitanga tasvika pashed ipapo, then ndainzi ndinofanira kuti ndinge ndichizokanda nhombo pagate tichangoburuka tractor tichipinda mushed. Ndobva ndatokanda nhombo, then imwe yacho ndobva ndachizoirasira zvekare pagate ipapo apo patinenge tachaisa tapedza kumaka register paya. Saka ndakazviita izvi mukoma zvekare nemukadzi wangu ainge aine minamato yake yaainge achishandisa. Mukoma murungu akangotanga kungondifarira. Nerimwe zuva takabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichienda kunobatsira murungu. Ndakasarudzwa ndiri inini neumwe mukomana. Taenda kuya mukoma murungu ainge ari very busy because ainge abva mukutenga prazi iroro, saka tainge tichiisa pivot. Saka takaswera musikore wese wezuva tiri busy ende hatina kumbogara taita lunch. Saka takangodyawo takangomira, takangotora zvima lunch box zvedu, murunguwo achidya achishanda nesuwo tainge tichidya naye tichishanda. Pazuva iroro murungu akabva atanga kundifarira. Aiti kwose kwaanenge achida kuenda aibva angoti Trevor pinda mumotikari. Vanhu vose vainge vava kutoshamisika kuti paparazi rose ndini ndega ndaitendedzwa kuti ndinge ndichigara naye kufront. Vamwe vose vaingonzi kana chidriver pickup unofanira kuti unge uchigara kumashure kuya. Then ndipo apo akabva achizoita kuti ndinge ndichizova foromani. Mukomana chindaimuka makuseni oga ndichiona kuti padho rangu panenge paine bute rinenge rakamwaiwa padho. Ndakabva ndafonera madzimai vaya ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika. Madzimai ava vakabva vanditi unoda here kuti tinge tichiita a go back to sender? Ndikabva ndati hongu. Saka takaita go back to sender yekutanga, haina wayakanorova. Nerimwe zuva mukoma takatoti takatogara zvedu sevanhu
vanhurume vainge vachigarapo pakomboni ipapo. Ndokubva umwe muchinda ainge ari friend yeumwe ainge ambori foromani, saka ndainge ndava kushandisa chimudhudhudhu chake. Mukoma unotochiroyerwa chimudhudhudhu muprazi chinenge chitoita sekunge chinhu chakakosha, saka ndainge ndakapiwa chimudhudhudhu nemurungu kuti ndinge ndichizopota ndichienda ndichinotarisa kuti mapivot kana kuti avanoti macharachara aya avanoshandisa kudiridza mumaprazi kuti anenge achifamba zvakanaka here. Saka iye ndiro rainge riri basa rake, plus uri foromani unenge wava kusanyanya kushanda zvakaomarara stereki. Saka ndainge ndava kuvengwa nekuda kwenyaya iyoyo. Saka takangoti tichingotaura, mukoma ndakasimuka ndokubva ndatanga kungotarisa zvandainge ndichitarisa pachimudhudhudhu. Ndokubva vatotanga kutondiseka vakabva vati idziwo idzi dzinopenga, dzinotozviona sekunge chimudhudhudhu chakatopenga. Saka ndakabva ndangotanga kungotaura nemuchinda wayo ndikati, but iwewe shamwari unojairira, tava kutonetsana paya. Ndamuudza kuti saforomani ndainge ndava kuda kufonera murungu kuti ange achimubhana kuti asazombouya zvekare pakomboni ipapo, plus aiti kana akauya pakomboni ainge achidyara mbanje dzake, vaita zvekutengesa futi mbanje. Ndikati murungu tinomufonera izvezvi. Akabva atanga kuseka, akabva ati foromani chakakupinda mubrain stereki, chiforomani chinoperera kumunda uko, ungada kuita foromani nemuprazi here? Saka akangondijuma mukoma, ndakavirivara ndokubva anditi mbama, akabva atanga kutiti zvibhakera. Murungu akazosara osvika zvake, but ndainge ndatokuvara paya. Saka zvakandirwadza zvinhu zvakaitika ipapo. Garaji rangu rainge risiri pakati pangu naye, but it was between me neshamwari yake. Saka ndakatoona kutoti zvinhu zvavainge vakaronga. So ndakabva ndachizotaura namadzimai, ndikabva ndati madzimai kuno kundo zvaitika. Madzimai vakabva vati hazvinetse, chandinongoda izita rake nemutupo nesurname. Mukoma ndakavanyorera paWhatsApp ndichingoti sezvo go back to sender iya yainge isina kushanda, maybe vainge vachazongoita minamato yekuti there was nothing that was going to happen. Handina kuziva kuti muchinda iye ainge achazofa, mufunge zvenyu mukoma. Saka vakabva vanditi ndaifanira kuti ndige ndichitsvaka mudhorofia. Ndokubva ndachizoenda mune kamwe kasango ako kandainge ndichiziva kuti madhorofia handaimbomashaya. Ndaenda kuya mukoma, vakanditi ndinge ndichizosiya ndabayirira chipepa icho. Ndainge ndakanyora zita rake nesurname nemutupo wake, ndakangosiya ndabaya nebanga. Ndokubva ndadzokera kukomboni. Mukoma murume uyu akatanga kurwara, ainge achingozvikwenya achiti ari kuvaviwa. So akabva achizoenda kuchipatara, akanzi iye ainge aine makidney stones, ndo akamuuraya iwawo. Haana kana kumboita 1 week. Muchinda uyu akati afa. Mukoma ndakaita mazuva ndichingomurota, but pandainge ndichimurota ipapo ainge asingakwanisi kutaura neni. Ndakazoti ndadzokera kumusha, madzimai ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika, even though ndainge ndakavaudza pafoni. Saka madzimai ava vakabva vanditi ndige ndichitenga hari yandakatengapo pamba pavo ipapo. Vakanditi ndinge ndichiita weight. Chinondinetsa mukoma, ndakaita weight, vakabata sikarudzi yangu ndichiitira weight muhari imomo. Ndokubva vanditi ndinge ndichitakura hari iyoyo ndakaita yekudengezera mumusoro mangu. Ndokubva ndachizoenda ndikanoisiya murwizi. Ndo zvavakanditi ndinge ndichiita. Asi chinondinetsa ndechekuti pandakavabvunza kuti zvainge zvichiitirwei, havana kukwanisa kundipindura. Vakangoti chakangokosha ndechekuti iwewe uchararama upenyu hwako usina zvinokukanganisa. Kubva ipapo kusvika pari nhasi mukoma handina kuzombomurota zvekare murume iyeye wandakaitira mhiko akafa. Handizivi kana kuri kunzi hari iyoyo yandakanoisa murwizi mushure mekunge ndaitira weti muhari imomo. Izvi ndakazviita uri usiku kuti ndo zviri kundichengetedza here, kana kuri kunzi hari iyoyo ikazoputsika nai munhu uyu haazotange kundimukira chipoko here. Ndipostereiwo nyaya yangu mukoma. Ndoda kungobvunza kubva kune vanoita zvechiprofita kuti mhiko idzi dzandakaitiswa namadzimai, mhiko idzodzo dzinoreva kuti kudii, kuti munhukadzi anoti unge uchiitira weti muhari akabata sikarudzi yako obva akuti dengezera mumusoro, enda unoisiya murwizi runoyerera. Hei vedare,
Ndiyo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi taurai neni avo vanoita zvekuprofita kuti mhiko dzakadai dzinomboitirwei.